Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu. Hanzi kuri seiko mukomanashi, please hide me. Ini ndaitawo dambudziko rekufunga kuda kuromba mushure mekuomerwa neupenyu kuburikidza nemarombero akaita almost munhu wese kumhuri kwedu akaromba. Muchidimbu regai nditi ndava nemakore anosvika iwo 30 uye ndiri murume ane mwana umwe chete. Dambudziko rangu rakatanga pakashaya twin brother yangu. Ndakabva ndatanga kurara pedyo nevabereki vangu nekuti pakufa kwake pane zvakatoitika ipapo zvainge zvichityisa. Rimwe zuva baba vangu vakazouya nen'anga yavo pamba ikabva yavarombesa, asi hapana kana rugare kwatiri isusu kunze kwavo. Sekuru vanguwo vakarombawo, bamunini, tete, mukoma nevamwe vana bamunini vaviri vose vakaromba. Takambozama kunamata hama weye, asi dzinza rose zvaro rakatoromba zviri pachena. Saka kana paine anorombesawo asiri tsotsi ndichamuwana through the comment section, uye inini handibhadhari kana sent ndisati ndaona chinofamba. To be continued. Ndichakuudzai mashiripiti ari kuitika pamusha pedu. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa naHaidi yazvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi, makadii zvenyu, chitupa changu rasai. Ndinokumbirawo kuti ndibatsirwewo kune vanobatsira, especially vanoita zvemidzimu. Inini ndinorota mumba mandakaberekerwa muine pfuko 3 dzedoro dzichivira, muchiita sekunge muri kuitwa mabiko, asi ndichiita sekunge mutambo wacho unenge uchiitirwa inini, ndichiita sekunge ndinenge ndiine simba rinenge rakawandisa. Mandinofamba kunobatsirwa ndinongonzi ndine mudzimu, handina anokwanisa kundibatsira nekuti vakuru vangu vanoti ivo vava kuita zvekunamata iko zvino. Saka ndava kungogara ndichingorwara. Ndokumbirawo kana paine anyone anokwanisa kundibatsirawo kuti ndingaitawo sei mukoma ndisvitsirwewo mudare ndibatsirike. Vedare ndo message yandakatumirwa naHaidi ndikabva ndaforwardira kuna sekuru Samaita. Saka regai tinzwe message yavakadzosa back kwandiri. Uyoyo ari kutaura zvemudzimu, rega ndimupindure ndichidai. Ngaaedze paanogona kutsvaga zviyo. Kana achinge atsvaga zviyo ozvirarisa akazvinyika, mangwana achomuka achisanganisa nebute rehondo. Ngaaregedze kusanganisa rehondo, ngaatore rematare asanganise nebute rematare. Kana achinge asanganisa bute rematare akanyika zviyo, omuka mangwanani. Achinge amuka mangwanani vanhu vasati vamuka, dai anga ari kunzvimbo inokwanisa kuwanika mvura yechisipiti, tora mvura yake yechisipiti yekutanga pasati pacherwa nemunhu. Kasi kana asina kuwana mvura yechisipiti, ngaachitora mvura yepatepi aite munhu wokutanga kuchera. Chero paanocherera ngaave munhu wokutanga kuchera. Ochera mvura iyo ozanganisa bute rake nezviyo nezviyo zvakanyikwa nebute rematare. Okumbira kurudzi rwake kuti rumupe hope chaidzo dzinopatsanurika, arege kukanganwa makope. Opopotera vanorwa neupenyu hwake. Okumbira kurudzi rwamai vake kuti achengetedzwe, kuti kana zvichida uri mudzimu uregedze kuparura homwe. Kana achinge adaro aomberera zvese, ataura, audza, asuma verudzi rwekake chaiwo. Kana tichiti kusuma rudzi rwekwake, tiri kutaura kusuma kumutupo wake, achitaura zvaanazvo, achizvikumbirira zvekare kuti piwe mukana wokushava, awane chaangabate, arege kunenhaidzwa nedzimu riri paari. Kana achinge adaro ogeza nazvo. Kana achinge ageza onhingirikina. Kana achinge ageza nazvo onorasa mvura yake paanotarisira kuti panozomera zviyo. Onopota achitarisa panomera zviyo, achaona kuti nemakopa achatangawo kumuka ari nani, achimupa zviri nani. Mabasa ovhurika, mhanza yovhurika, upenyu hwake hotanga kuendeka. Kana ari marelationships achatangawo kuwana zvinobatika. Izvozvo zvichaita kuti mudzimu wake umupe chaunofanira kumupa, uye achizonoenda kuvakuru vekumusha kwake vakwanise kunomugadzira mudzimu uri paari. Nekuti zvaari kurota izvi imbonga iri kugadzirira
kuti agone kunge achigamuchidzwa svikiro guru riri paari akwanise kubata basa. Asi hazvingogona kuitwa nekuti zvinotora nguva yekumunhenhaidza, nguva yekumushaisa, dzimwe dzenguva kutomushaisa nembereko chaiyo. Saka ngaaidza kugadzira sikamugadziriro kakadaro. Ndo meseji yandakatumidzirwa nasamaita. Kana kuri kunzi mune mimwe mibvunzo yamunenge muinayo, feel free to write in the comment section, ndobva ndazoitumidzira kwavari. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndiri murume ainge akamboroora. Mukadzi uyu pandakamuroora aitova nemwana wake kudhara, but takabva tazoitawo umwe mwana wedu mukomana. Kubva zvaainge akandiitira mwana mukomana, zvinhu zvizhinji ndaingoti kana ndikatenga ndaibva ndangoisa muzita rake, ndichiitira kuti kana zvikazonzi ndafa, iye nemwana wangu vanozosarawo vachiwana something. Zvakaitika ndezvekudai, ndisati ndasangana nemukadzi uyu ndaingovawo munhu wekuti ndaingozvishandirawo muSouth Africa, ndichingozvigarirawo ndiri ndega. Munongoziva kana uchiri bachura kuti hauna chaunenge uchinyatsokushandisa mari yaunenge uchishandira. Ndaingoti kamari kose kandinenge ndabata ndaisazombofunga kuti kumusha kune zvimwewo zvinenge zvichida kuitwa. Ndaibva ndangoshandisa kamari ikako kese. Wese pandakazotanga kuitawo zvekunwa doro ndichisanganisa nembanje, ndakabva ndava so addicted zvekuti kutanga Friday kunosvika Sunday, each and every weekend ndinenge ndichitoda something chekunwa. Sezvo ndainge ndava munhu wekuti ndainge ndava addicted, ndaiti kana ndisina mari ndaitotsvakawo vanhu vanoitawo zviya zvekukweretesa zvimbadzo. Saka mukadzi wangu panguva yacho tainge tichigara in the same location, ndakabva ndazotangawo kukwereta mari kwaari, mari dzechimbadzo, tikazogumisidzira tava kudanana. Addiction yakazonyanya kundinetsa kuti ndinge ndichiipedza, addiction yembanje. Addiction iyi yaitondiafecta zvekuti ndaiti kana ndikangopinda mutoilet ndaibva ndatonzwa kuda kutanga ndatombolaita mumwe mudzanga, ende zvazvaiita ndaiti kana ndikasalaita mudzanga iwowo, kunyangwe ndichinzwa kuda kuenda kutoilet ndaisakwanisa kuenda kutoilet. Pandakazosangana nemukadzi uyu tikazodanana tikaroorana, inini ndainge ndatospenda about 9 years ndiri muno muSouth Africa. Not kuti mari yekupota ndichidzokera kuZimbabwe ndainge ndichiishaya, but ameno zvazvaingoita so ndaingoti kana ndikangobata mari, se kunyanya ipapo pandainge ndava kunwa doro, ndainge ndava kutozivikanwa kuti each and every Friday pamba pandainge ndichigara ndaitomeka sure kuti ndinenge ndatostoka beer, ende ndaisambonzwa nungo dzekuti ndinge ndichikoka vanhu kuti vauye kuti tizobatsirana kunwa doro. Ne-ex-wife yangu takati tadanana ndokubva tazotanga kugara tose. Saka mukugara tose mukadzi uyu akazotombosvikawo pakuchinja upenyu hwangu zvekuti ndainge ndava kutoendawo kumasowe naye tichitoitawo zvinhu zvakati one day. Ndakazotosvika pakusiya doro zvikare ndikazosiya mbanje, asi pakusiya mbanje apa pakamboteremei. Inini nemukadzi uyu takazotanga kuronga ndokubva tazotenga musha, asi mukomanashi ndinofungidzira kuti ipapo ndipo pandakazoitawo blanda nenhau yekuti kubva mukadzi uyu zvaainge akapindawo muupenyu hwangu, ndakabva ndaona kuti ndaiti kana ndikamubatisa mari iyoyo yaitotenga zvacho zvatinenge taronga kuti mari iyoyo inofanira kutenga. Ininiwo ndaiti ndikati ndikuda kumbozvichengetera mari yangu yaingoperera muhomwe pasina kana chaunenge waona kuti wamboishandisa. Zvekare nekutoonawo kuti mukufamba kwose kwandainge ndakatomboitawo ndisati ndasangana nemukadzi uyu, pane dzimwewo tsananguro dzandainge ndakambopiwawo because ndaimbopotawo ndichiendawo kumaprofita akasiyana siyana muno muSouth Africa. Saka vanhu ava ndaitoona kuti kunyange zvavo vasingazivani, but kunondipa tsanangudzo vose vaingondipa tsanangudzo dzinenge dzichingonongedzera kuna Bamukuru Vangu. Bamukuru Vangu ava mukoma wababa vangu ndivo vakakura vachindichengeta. Zvekare pandakazouya kuno kuSouth Africa pane zvimwe zvakaitika zvekuti sometimes ndinombotanga kufunga kuti maybe kurambana kwandakaita nemukadzi uyu, maybe Bamukuru Vangu vane chekuita nekurambana kwandakazoita nemudzimai wangu, nekuti kuuya kwandakazoita kuno kuSouth Africa panewo umwe mukomana anogarawo kumaraini kwedu ainge achishandawo muSouth Africa, ainge ambodzoka kuZimbabwe panguva yacho adhipotewa. Saka mukunotaura naye iye akabva ati
aiziva imwe nzira yedouble up. Akangonditi kana ukangotsvaka mari yekuti tinge tichikwira kubva kumusha tichipinda mubeit bridge, kubvawo mubeit bridge tinozoita plani dzekuti tinge tichienda kuSouth Africa. Saka ndakabva ndaunganidzawo zvimari ndikabva ndatengesawo chimwe chifoni chandainge ndiinacho panguva yacho, ndikabva ndawana 120 rands. But ndakati ndisati ndasimuka usiku hwekuti mangwana acho tainge tichifanira kunge tichimukira makuseniseni kuti tiende kunobata motikari dzekuenda kubeit bridge. Bamukuru vakabva vandidaidza vakandibvunza kuti une mari mwanangu. Ndakabva ndavarakidza mari yandainge ndiinayo, ndokubva vanditi ndipe mari iyoyo ndirare ndichiinamatira. Ndokubva ndavapa mari iyoyo. Inyewo yekuti mukoma kana uri kunziwo unenge wakachengetwa uri pamusha pevanhu, pane zvimwe zvaunoitwa zvekuti haumbofungidziri kuti mangwana zvinokwanisa kuzokupa dambudziko. But mangwana acho makuseni vakati vachindipa mari iya mukoma nashi 100 rands yainge yakaita kunyorova, yakaita kutota zvekuti kunyangwe pandakazonobhadhara motikari yatakazokwira, munhu wacho akatombobvunza kuti ko iyi mari iyi yamuri kundipa iko ndeipiko mari iyi yamuri kundipa, because yainge yakatotota mukoma nashi. Asi lake hake munhu iye akangoigamuchira mari iyoyo. Ivo Bamukuru vangu pavainge vakanditambidza mari iyoyo vakandiudza kuti vainge vabva kusasa munamato pamari iyoyo, kuti kwacho kwandichaenda kumberi uko zvinhu zvangu zvikwanise kunge zvichindisunungukira. But mukoma nashi, kana ndikakuudzai kuti kubva zvandainge ndakabva kuZimbabwe ndichizouyawo kuno kuSouth Africa, mari yangu ndaingoti kana ndikabata mari ndaingobata mari ichipfuura. Ndakakwanisa kuzoonawo kuti mari inokwanisa kushanda mushure mekunge ndazosangana ne-ex-wife yangu uyu wandiri kutsvagirawo advice kuti ndomutora bheke here kana kuti ndongosiyanawo nazvo hangu. Pandakatanga kugarisana ne-ex-wife yangu takabva tatangawo kuitawo urongwa hwekuti tinge tichidzokera kuZimbabwe, ndokubva tanoaplayawo passport. Iye passport ainge atori nayo kudhara, ndokubva anditoresawo passport, but mari yacho yainge ichishanda yainge iri mari yangu. Ndokubva tatoitawo malicense, ndokubva ndadzokawo kuno. Panguva yacho izvi zvekudhraivha zvainge zvisati zvava kunetsa, saka ndakabva ndazowanawo rimwe basa rekuti ndakazogumisidzira ndazoiswa pacross border. Pandakaiswa kucross border zvinhu zvangu zvakabva zvasununguka, because ndainge ndava kutowanawo mukana wekupota ndichibatiswa zvinhu nevanhu zvichibva kuSouth Africa ndichienda nazvo kuZimbabwe. Panguva yacho mukoma nashi izvi zvebhurongo zvainge zvisati zvanyanyisa kuwanda munyika. Ndinoda kureururawo mukoma kuti ndakatomboitawo nguva ndichitakura mabhurongo evanhu ndichibva nawo kuSouth Africa ndichienda nawo kuZimbabwe. Ipapo ndipo pandakaita mari, nekuti kutakurira vanhu bhurongo taichajawo mari dzinenge dzakati ndipo pakazobvawo mari yekuti ndinge ndichiroora mukadzi wangu zvekare nekuzotengawo stand kwatakazoita. But kutenga stand kwatakaita mukoma nashi pakazotobuda mashoko ainge akawandisa, nekuti inini ndainge ndichida kuti nemudzimai wangu tinge tichienda kunovakira kumusha kwedu isusu. But mukunotaudzana naBamukuru ndakabva ndaona kuti Bamukuru mudzimai wangu vainge vasingatombodi kunzwa nezvake, because pandakavaudza kuti baba ndaunganidzawo zvimari, ndiri kuona kuti zvimari zvandiinazvo tisati tazvitambisa tafunga kuti tinge tichitsvakawo vanhu vanotirovera zvitina, kana kuti imimi motitsvakirawo vanhu vanotirovera zvitina, tobva tasimudzawo ka2 rooms kedu pakamunda kaya kamakandichekera. But mhinduro yatakabva tapiwa naBamukuru yaiva mhinduro iya inorakidza kuti handisi kuda kuti munge muchiuya kuzovakira pamunda ipapo, nekuti ndiri kuda kuzopawo vana vangu. Patakaona zvinhu zvadaro, inini ndakabva ndangosiyawo the decision iri mumaoko memukadzi wangu. But mukoma iyewo akazongotorawo that decision, ndokubva azoinvolvawo hanzvadzi dzake, ndokubva azopiwawo munda wekuti tinge tichivakira. Kubvawo ipapo mukoma nashi inini nemukadzi uyu takabva tatanga kunetsana, because kunyangwe pabuilding material inini ndakabva ndatanga kuramba kutenga building material ndichiti handikwanise kunge ndichitenga building material yekuti ndizonogara right next door nepamba pana tsano, ko tikazonetsana handiti unozongobuda mumba wotoenda pamba penyu. Saka iye zvaakazoita mukoma nachi ndezvekuti sezvo aiva munhu wekuti ndiye aigara nemakadzi ose, ini ndaingofamba ndisina mabank cards. Saka akazongotora mari yatainge taunganidza tichiti tikuda kutenga motikari. Taida motikari yakaita pick up, tichizviudza kuti kana tikatenga pick up yedu
patinenge takuendawo kuZimbabwe tinowanawo chinhu chekuti chinokwanisa kuti takurirawo magroceries nezvimwe zvatinenge tatenga. But mukoma akabva aita madecisions ari ega nevamwe sisi vake nehanzvadzi dzake ndokutenga zvinhu zvese zvainge zvichidiwa. Zvinhu izvi vakaita zvekuenda kuMasina vakanotenga mabuilding material vakabva vabatisa kuna Malaicha uyo anoenda kumaarea ekwavo. Ininiwo pandakazofind out kuti mukadzi wangu ndizvo zvaainge aita, ndakazodzoka ndokubva ndatoona kuti munhu ainge atotuta hembe dzake ava kutogara kumba kwehanzvadzi dzake. Saka ivo vana Tsano vakabva vati, Tsano uyai kuno tigadzirisane. Ini ndikabva ndati handikwanise kuti tinge tichigadzirisana nekuda kwekuti mari yatoshanda ende hapana pamunga expect kuti ndingazviudza kuti imba yavakwa nehanzvadzi yenyu, imba iri right next door nepamba pana tezvara, imba yekuti ndichazoyawo ndichigara. Ndokurambana kwatakazoita mukomanashi. But ndakati ndichingobva mukurambana nemudzimai wangu Bamukuru Vangu, that very night ndakatoona vava kutondifonera vachitondiudza kuti mwanangu, ndajusa airtime yakati ndiudze zvese zviri pasi pehana yako, ndinokwanisa kukunzwisisa mwanangu. Ndakabva ndavaudza kuti inini nemukadzi tainge takonana. Vakabva vatangawo kundiudza kuti ndo zvandainge ndakamumakira mudzimai wako nekuti ndaiziva kuti ainge akaita tsotsi. Mukomanashi, pari zvino inini naBamukuru tiri kuwirirana chaizvo. But dambudziko rangu mukoma rava back to square one. Mari mukomanachi ndiri kubata, kwete mari shoma, ndiri kutobata mari hombe. But kuti ndikuudzei kuti mari yandakawana mwedzi wakati ndakaishandisa chakati, hapana kana chandinokwanisa kutendekera, especially kubva zvandakatanga kutaudzana naBamukuru, because pane pavakazombondikumbira mari vachiti vainge vachirwara. But ndakazofind out through imwe hanzvadzi yangu kuti Bamukuru vainge vakatondinyephera, vainge vasingatomborwari. Saka ndainge ndavatumidzira mari yekuti vakwanise kuenda kunorapwa kwadokta. Pandakafindawo out kuti Bamukuru vainge vandinyephera kuti vainge vachirwara, ndakangozviudza kuti maybe mubereki ainge achingodawo kungodya mari yemwana wake. But kubva ipapo pandakangovatumidzira mari yangu ndinongoti kana ndikaibata iko zvinozvo zvatova wese mukoma. Ndinongoti ndichibva mukutambira mari, kana ndikaita 2 days nemari ndinenge ndatoita lucky. 24 hours mukomanashi ndinokwanisa kushandisa mari inosvika kana kuma 18-19,000 in 24 hours. But kana ndikazvibvunza kuti ko mari iyi ndaishandisei, ndinoona kuti hapana kana chinhu 1 chisvinu chandinenge ndamboshandisa pamari yandinenge ndabva mukutambira. Please ndibatsireiwo, ndipewo maadvice, nekuti izvezvizvi mukadzi wangu uyu ex-wife yangu akazondi approacha akati iye afunga kuti tinge tichidzokerana nekuti ari kuda kuti mwana wedu watakazvara tose tinge tichimuchengeta tiri panzvimbo 1. But neizvo zvaakambondiita kumashure mukoma, inini ndava kutya kuti ndikadzokerana naye maybe iye haasisina rudo, but munhu wekuti ari kungoona kuti sezvo June yava padhuze, inini basa randiri kushanda ibasa rekuti kunyange June akasvika ndinokwanisa kungoramba ndichishanda. Please ndibatsireiwo, nekuti kana ndikatanga kufunga kuti kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa, kana ndikatarisa kuti Bamukuru Vangu haasi munhu wekuti anoshanda, vanongoitawo zvekungorimawo magadheni, ende havana magadheni mahombe ekuti tingati vanokwanisawo kutohodheserawo vanhu vanoitawo zvekutengesa. Vanongorimawo magadheni ekuti vanhu pamusha vange vachiwanawo chekudya. But kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa, mombe dzavana Bamukuru Vangu, Bamukuru vakatozadza danga nemombe, but mari dzacho kuti dzinobva kupi handitombozivi mukoma. Please ndibatsireiwo. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu ava, vazonditumidzira mafotos avo vachindirakidza before and after. Before vasati vasangana nemudzimai wavo, after vazosangana nemudzimai wavo. Unyatsoona kuti change yainge yatovapo zvechokwadi. Please ngativapeiwo advice mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo maconfessions atanga tiinawo. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.